seweekend Chivhayo vatanga kutsoropodza kana kuti kunyomba advocate Nelson Chamisa azvipere mushe azvina kana kutombomira mushe right. Tanga ndaona zvavanga vakaposta pa Facebook pa mastori anonzi mastories ekuFacebook. So vanga vakanyora vakaisa picture raadvocate Nelson Chamisa vakabva vanyora zvikanzi ndakadyiwa hangu asi ndiri kuda kutoendawo kwaVictor ikoko. It's not easy kusvasvangwa and keep z tisataure mazita ndo mashoko avanga vakanyora. These guys are men zvinhu vari kungoita unoziva kuti vari kungoita, they are trying to do everything kuti vafadze mukuru wavo wabata nyaya iri kuitika. So pakufadza mukuru paya manje saka vanenge vakutotsoropodzawo the other side kwanachapisa because kwanataza this guy ari kutraya zvese kutengera vanhu vakasupporta ZANU-PF yakuenda kuma elections vachiita sei vayimbi chidzimotikari vamwe vachitonzi chimbonowana imba chimbonodai ndo zvaari kuita this guy. So apa manje apa akutambira kwandinobhelievha kuti ari kuda kutambira kunonyudza because iwo ungangori kana wakungoataka munhu from nowhere akutadzire chi because of politics. Iwo siri politician uri businessman because ndo pamwe paya because unoona ndo pamwe ponoitsvaga kuda kuzoti vanhu vemuZimbabwe vanotuka kana kuti vanoshauda because cyberbullying cheche bullying mabullying akazara paZimbabwe especially pa social media papa. But this guy I guess sometimes ari smart anobva angodzima comment section kuti musitoise ma comments anenge achingokushota imuri kwamuriko because otherwise pasina kudaro nyaya dzakadai dzidzi hadzipere mushe. But muri Zimbabwe, tell me what you think. Muri kuonawo sei nyaya yepost yasikana seweekend Chivhayo vachitaura kuti ndakadyiwa zvangu asi ndoda kuenda kunoonawo Victor. Vari kutsoropodza because vafunga pamwe advocate Nelson Chamisa vada kuenda kunotengerwawo mota.